Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. That's fine. You are not in your camera when you are coming to see. Moyo. Ah, no, that's you. So to that some of the that's it to for people. I was no so Matarana Bodaga to Tandarazin. Oh, Tinga Patay get Tinda Guru. Shaka. Sinoma Umban Madame Popinjo, you got him in Jupiter. Tanzi makambofamba here mukati matare kana kumasoye takafamba ndinotsenga ndi hongu kana kweti pandinoziva kana makangofamba makadi aiwa takambofamba ndakambofamba zvopera ako munhu unogona kubikira poto imwe here sadza unobika kana gumi dzese kusvika dzaane mavanga kusvika wakuzira sadza ane maburi dzese unenge watozipedza kuzibikira zvino tate guruwe sekuruwe kana makambopinda nzvimbo dzamaipinda muchiti muri kutsvaka rubatsiro kuna akakutsanangurira here kana kuti muri kuzviona here kuti mhuri yekwenyu haina chakanaka chairi kubata mukati memongo ayo semapambiro atari kuita tirikunzwa kuti pane vakabata hazvina kunzinaisangambiri musaro norondo pane zvanenge vataura zvamoziva zvamusingazivi kwete muchapiwa mukana wokubvunza kana uzobatsana nguzo mukana uripo wekuzobatsana nguzo kana norondo ipo ndipai nguva yangu siku makambondionawo here mambo yakwandiri saka imbunzwai ukarokorwa imati manzwa maoko ise akawanda imbunzwa ini mungu koite badzi ndati makambozvionawo here kuti mhuri dzekwenyu hadzisi kubata chakanaka mukati memongo muri kuzvionawo here kuti muri kudzungaira nezimbabwe rino kutenda neutenda urwere neurwere kufiwa nekufiwa mukati memusha muri kuzviona muri kuzvionawo here imi kuti nyangwe kudai mabasa chaiwo mukati memaoko enyaya hakuna chiri kufamba nyangwe mukaisa pfuma mukati memaoko haigoni kubatika muri kuzvionawo here kuti haigoni kuita chinhu chinooneka zimwe dzimba hadzisi kugona kumisika muri kuzvionawo here vazoona asi kwamaifamba kuya makaudzawo here kuti paita vabereki vekwenyu hama dzekwenyu dziri kumisikidza kushiriketwa mukati memusha wenyu izvi ndizvo vakuru vemusha manje vane kubata-bata kwavakaita mukati memusha wani nhasi ndo zvadzoka zvaakupanduka mukati memhuri vabereki varipi amai vakashaya baba ndo vasiri kuziva kuti varipo iya amai vakadzama mugotadza kuziva kuti baba varipi tisiri kuziva ndo dambudziko ratiita kuti svike nzvimbo imweni aiwa imboimiraira zvadaro imimi semhuri timbori kumachuroko kwematambudziko amuri kusangana nawo pakurarama kwenyu ndokwatichiri ndokwatichiri ini kazhinji kacho hatimbodi munhu anotomhanyira tinofamba nematare tasvika patinoti matare apa aperera pano ndo mafambiro angu aninoita pano kudzungaira hongu madzungaira asi hazvirevi kuti chiri kutanga kukudzungaidzai apa ndichamubva kureva zvingagone kuzova nekupindira ipapo
asi handizvo mviro dzemadza mafika ndava nekuti mumusha umo maichereketwa muri kuzvinzwa maibatwa urombwa mukati memusha kusvika nhasi uno zviri kupinda mukati mevana ende chokwadi kwamuri kuenda hapana ende zvamuri kuita hapana mungati henyu padai mhepo yekwangana aiwa ingagone kuzouyawo yakadaro asi hari umberi kubikirwa sadza ndiye madzibambo enyu mukati memusha pane here kwamakafamba mukaribata zvisiri zvababa awa muda kutaura nezvava imbo asiye ndichapinda mavari hongu vanonge vaingotaurawo sematauriro amuri kupewa vachingoti pane ushereketwawo wakaitwa mumusha nani vachingoti nababa wenyu varimo mumusha imomo nhasi nhasi uno vanoda kufamba nemi chikonzero chinyi oraiti mune nhau yakakura imi semhuri mukati memba yenyu chete handizvo vari kudini kuita chido chekuti aiwa munhu akashayikwa mumwe wedu kufamba nemi sanhasi uno ndingati munin'ina wavo wababa kuzi vakasara vari vakomana tu vakambouya tikambofamba navo saka vari kumusha avo ndochiti vatonda sei kufamba navo muve mudzinza redu kuve munin'ina wavo mwana wamai aona baba wavo vamwe vese hamufambi navo vamwe vese chikonzero hanzi hatizozivi hedu kuti sei vachidaro vakambouya vakamboungana pamba havo vanza unouya mumboungana pamba vakauya asi kuti vamboti vana ngatifambe tesero zvakamira sei hapana nzekobaba munin'ina chete munin'ina wababa badzi chete padzinza rese havana kukachamadzika here nechiitiko chakadai vakakashamadzika kuti munhu akangobva pamusha ndiye kuenda nanhasi zvava nenguva yakaitika sei zvaitika zvakaitika musi wa 25 March 2023 hanzi zvadi makore maviri zvaitika zvakaitika pagore rapera makenyi naye muzukuru wangu neve muzukuru izvi zvinhu zvandava kuda kutaura zvinofanira kunge ndazvitaura hama dzese dziripo dzichiteverera nyangwe zvenyu mukafamba mukoti mafamba nekufamba handisi kuona munhu mupenyu makambozvinzowerwa muina hatisati zvakanzi variko vanenge vachingoti variko vanenge vachiti variko maani nguva yakaita sei muchifamba kubva gore rapera pasiri rachiroro muri kudini kuvawana kubva gore rapera pasiri ipapo ndopatati tichazotaura tapamberi sekuru vakamaita kuti muzvisanana ndokwandiri kuti ndaakubvunza kuti muri kudini kuvavana kubva gore rakapera pasiri matsananguriro avanoita vanhu ava vaiti baba vanga vaine chivanhu chavanga vainacho saka kukwira vavanoita kugomuka vakaenda kwamuri iwoko vachienda nekahanzvadzi kedu kalasiboni komba medu handi dambudziko riya rekudonha saka vakanzi handei mumbondonhingiki nawo mumbondokumbirirawo mwana wenyu dambudziko rake pamunogona tase munogona kusunungurwa ndokubva kwavakaita kumba kwedu kunoku kuzi vangatobva kumusha vasinganzi zvakanaka asi vanga varaiti ndobva vaenda nemukomana wayo nemunhu aivabatsira vakaenda iri Friday chiri chishanu mugovera azvokumapasti 12 vaiti vane munhu aivabatsira vane munhu wakanga vaenda naye avabatsira ari kuve munyenyi munhu yakadzama ndainyi mberi nekutaura saka
vaenda kuda Friday yacho mugovera vantu vakamuka makuseni hanzi vachienda kumaninga nechindechiyamini zvaunenge vachita ikoko vanenge vaenda ikoko. Saka hanzi pane vaibika here chikafu chekuti vanhu vagodya. Saka iye baba vanonzi havana kuenda kumaninga vakasara vakaita sei vakagara vachitomwa vachimwa nhingikini doro ravo. Saka pakazodzoka vanhu uyu mukomana uyu Latsiboni mumba medu yeye anoti vakanzi dzikai munotora chikafu kumba kunosvikira mota ndokwangwasa chikafu chimwe changwasa ikoko endai munotora chikafu muye nacho. Saka uyu mukomana paakadzika nemuning'ina wacho aiita zvematare uyu achizonodzoka kubva ikoko ndo paakasvika aita ko baba vaenda kupi vanga vakagara pandasiyaenda vakomana vadzika basa panzi pakaita mhepo pamusoro pekoko. Aiwa ndandisati ndasvika ipapo ndasati ndasvika ipapo. Saka vaenda vakomana vakuzonozo vasati ivo vaenda havanzi pakasara vasikana vaibika hanzi vanga vagocha nyama here ndobva vategai tonopa sekuru topa sekuru chinyama iyi handobva vakasvika ndobvaona baba vavo panzvimbo ndobva akamhanya kundobvunza uyu waita matari hanzi vanga vadzoka vanga vakatomborararara zvavo vati tanita handobva vakasvika bvamutsa imi kuna isekuru vachimwombe vaenda kupi vachimwombe vari kupi achivazunza zvinzi sekuru vanga tungaenda kupi handobva vamuka paipai vamuka ndobva vatanga kuita sei kuenda kundovatarisa kuti pane kwavangamboenda semunhu ararakaita sei akasvinura chimwa pamwe vanogona vari mudhuze muno hanzi hanzi saka ivo vakazoti hanzi kwakaita chamupupuri here matauriro avakazoita vakanga vari hanzi kwakaita chamupupuri chibva chakaita hatina kuzomboona sekuru hatina kuzomboona kuti chii chakazoitika. Saka vakazomuka kuti vatarise mudhuze mimi baba kandigeti ndobva vakabva kuzondifonera inini yaSunday makuseni kuno kumba kuchitongesa kati tatita chiedzo kuno sekuru hatisi kuvaona kati kuvangaenda kupi mugome imomo vangafamba sei baba vavo munhu wamusharukwa kuti kana kukwira kwavakaita vaitonzi vaita zvekutosumudzwa kuti vaita sei vakwire semunhu ati kurei zvikanzi hatitoziva kuti zvakamira sei regezai tuye kupi tuye ikoko ndobva vakabva vana kuno kuSunday yacho ndobva vapedzisira vanhu vakanga vachitira matara avo Monday ndobva ndaita sei vatakwira kwataenda tese kwamuriwa kwacho kugomo kwacho ikoko patasvika ini ndasana mbomkwira ndanokwira ida kunyatsonzoona kuti mukuti makanga muchiitira zvezvenyu pari ndobva vatifana vakanga tiri sekurangagara ndobva tafamba gomo rere takaritsopodza ita senge tichadonha pamawere tichitarisa kuti pamwe vanogona vakadiko kuti pamwe vanogona vakadonha here kuti vanogona vakapinda papiko. Takatsvaka mugome imomo Monday yachona iyoyo chipiri ndobva tatanga kufamba mudzimba maraini nonga takasvika kwamutoko netsoka takadzoka dzazvimbedza baba hatina kuvaona ndobva tazodzoka kunoku iye ndobva akabva aenda hanzi kuHurungwe here ndokwaakazoya kutudza kuti hanzi baba vanga vaine chivangu chamamusingazivi. Saka pavakanosvika kukwira mugomo iri rivaira moyo iri hanzi vanga vaine mhondoro. Saka vakabva vatorwa nemhondoro asi vanoita sei vanodzoka tomadzanangura aita sei aita ndobva takazongoti ndikati baba vakasheka muna Machi iye akazofa muna October ndobva akafa haana mborwara akazofa nguva iyi ndiani ndiye akanga vainaye mubatsiro ndiye akazofa nguva iyi ndiye akazofa muna October unopera muna mwedzi miseri mwedzi wa 9 ndine mubvunzo ndoti ndiri kubatsira panapa ndingatadza kuziva here zvinhu zvoda kuitika pambera ipapo manje
mubvunzo iwo ndakaubvunza kuti kosaka chii chakazoitika kuti sakamera vabvunza imimi kuti mupindure. Anatadza kuzivawo here kuti pamberi apa pada kuitika zvakati kana kuti indoenda nevanokumakomoka iyi. Nhasi panapa hapana kumira zvakanaka pakadai. Ndingatadza kuzviziva. Munofanira kuzviziva. Ndozozviziva hangu zvaitika ndopandozogona kutaura kuti munhu atokwa nemhondoro avharikwa paine mhondoro. Uyu haasiri yakataura akatoendawo kwaakaenda ndokwakandodzwa izvozvo. Iye anoti kubva pazvakaitika kuti baba vachishaika mugomomo autaura kuti netiweki yakadambuka vese vaya mugomo imomo havana kanji yangu vachamboziva kana kuona. Hanzi chakamere munhu waisanga ari musanza nemasvikiro akari papa muzi wacho hanzi hapana akazinga kugona kuita. Hapana iye wachakatita nguva asingatooni. Kuona nekuti kwaane mutere kana kuti kune. Ai kuti ameno kusato anenge nditimoti muchivanhu unogona kushanda uchishandiswa nemudzimuka. Pozi yapangu kuti unenge wakutongotaura zveexperience kuti ini ndoziva kuti ndikadaika ndinchita matare. Ndozvaanga akuita manje. Iye murume uyu. Munhu iyeyu anga asisina manje. Kubva paka zvakazoitika pakashaika baba. Ndopakatangwa asaoni. Saka akazobatsirwa neumwe wakazomubatsira aibva kubhoyera uku. Ndo akazomubatsira ndobva matare ndobva adzokera pakare. Paakadzokera pakare matare haanazomboita nguva ndobva. Patangosara tamu. Iye nganga yacho ichifa. Ichizofa. Nzenge ichipera kuona. Ichipera kuona. Nditsvaga unebasa kuti uzoona. Ndinozoteverera hangu nharaunda yacho ndiri kuteverera. Asi ndoda kuti ndimbokuzivisa iwazo. Kune mhondoro here inotora munhu kusiya kwemagaradziva. Isi hatizozivi. Mhondoro haitori munhu ba. Mhondoro inokuma pamunhu. Yokonyesa homwe pasi. Yogadzika wezinza pasi. Yotaura zvayafambira. Yotaura maringeni zvayakavinga. Yoenda hakuna munhu anotorwa nemunhu. Mhondoro dzachasi maakutotiita zvikwambo kani. Zvimweni zvinotsakatisa munhu kuti hawa hachawanikwi kwemakore maviri. Anzi vari mumvura ndiri. Anzi vari mumvura. Saka muchanzwa zvakawanda. Saka kana kuti munzwa zvakawanda. Imi baba wenyu pavaganga vari kumba kwenyu maiziva kuti vanga vaine chivanhu. Chikura akani zvekurapa zvekungoziva kuti chandoziva chavaita vaiti kana mombe iya inonzi mombe iya haibereke iyai vaigona kuiuchika chibereka nekuvhima zvekufura chiri zvezve kurangiza kuti zvavaita se zvavaita. Saka nhasi pozonzi pane mhondoro nyanga yakagara pavari ndoyazovashaisa mugomo kuti vangonyakadika nenyaya yemhondoro yakanga yagara pavari. Imi pasi rino rese iri kubva muchikura kusvika ipapa mune munhu wamakambodzwa takatorwa nemhondoro. Ndiani? Chimataurwa zvakaitwa nezvokuti vanga vaine mhondoro iri pavari yedunhu. Saka pavakazopinda mugomo vazhinji vakabatirwa paunzi kuwai usingaite basa rangu handiti andizobva vaita se ndo mhosva yakadii yavakatorera kwete kuti vanganzi vakatorwa nemhondoro zvakatorwa izvo handizvoziva hangu asi mataurwa azvo ndiwe kuti sei wanga usingaite basa rangu tinozviziva izvo pachiwano zvinoita sei zvinoitika asi handingatauri kuti sei wanga usingaite basa rangu ndobva ndati munhu ashayikwe hakuna chivanhu chakadaro mazuva. Ingatopenga ndopenga munhu otadza kudya muchimuona akagara munhu ofamba netsoka akagara pa muchimuona ndouya mumhuri ndopanda matari ndobvamo ndomufambisa ndoenda kwamambo ndoenda kwazapo mukuzvinzwa here kusvika ndizopiwa gomo rangu rekudini
rekugara home yangu ndo painenge yakugara mudunhu ripi iroro remhondoro yemusha wangu kuite dunhu rekwamusha kwaningi nekwaananingi kwanisingazikanwa mudunhu rangu ndo mandironogara zvokuti kumwatsvaga kwamakaita dai zviri kunzi vaive nemhondoro yedunhu dai makavaona nekuti munhu ane mhondoro yedunhu haana kwaanoenda kure anenge ari pachena anenge ari pachena ichitaura zvainoda pamusoro pazvo ichodarifambire kuti kumwe kadoma handisi mupana ndianga ari kuhanoshandireko angaendawo ndomba abvunzira ndomba vati vakatarisa kupi kune vakapa kune chi anjavapo asi kune vari mumapako ndo vakadivachinzi vapenye hamano maitira vane vachizviita zvikanzi mwaka wakapiwa munhu mukuru wakarebesa sichaita kuti tiite munamato wekuti pamwe vakapiwa mwaka makore 3 asi kuvako vari makore 3 nekuda kwemhondoro yakagara pavari yakavapa makore 3 kuti gara mhondoro yacho ndira kumbobvunza kuti chinombodzi mhondoro chiva zokurimi isusu mhondoro yacho iyoyo ndoda kubvunza kuti ndo iri kuvapa chekudya here mhondoro yacho iyoyo mumabhako macho imo iwewe ndikakuvharira mumabhako iyoyo ndikaita newe ukanosara mumabako ngo hauiti mazuva 3 usati wafa iwe unenge wafa nenzara takungoti ameno vaitaura kuti vari mumvura vakatorwa hanzi toona mabonyo vari mumvura ameno chokwadi chacho hatichatombozivi handina kana chokwadi chandinacho kana chandofamba nacho oziuya andazvanda hatichazivesi apa motongomirira kuuya kwaukanda kusauya ambuya haidi uyantaura zvanda uyantaura zvanda motomirira kuuya kwao kana kusatouya kwacho hanzi pane wandakapedzisira kuona madzibaba aitaura kuti nyaya yababa venyu yakavanzika kudai hakuna kunyatsoiona kunyatsoiningikina kuti anyatsoipatsanura hamusati masangana nemunhu akadaiye akataura kuti ini handina chani ini nditoone chino kuti ndoonolarira babonyasa handisase handisi kuroona asi anoona kutadza kwevamwe matauro aita aiti nyaya yababonya yakavanzika hakuna munhu ari kumbokwanisa kuiona pachena kani patichaita makore 10 ndo paichazongobuda pachena kwezve chakaviri nzvimbo irikutaura vanhu kwazvakaitika ko nzvimbo iyoyo hakuite mazuva 2 kana 3 vanhu vanogara munzvimbo imwe vanotoziva kuti pangoitika vanotouya chemberi dzimwe dzitotaura izvozvo vakatouya vanhu tingati pavanhu pavakashayikwa maitwa neumwe vemamurehwa vaive mungumi imo madhara akanga atorimo hapana kana akaziva kuti chii chakaitika asi tisagotika vanhu vaiva vegomwerorenga vatidziva vegomweroya munhu akangovharirwa mweya kana takarasika mugomweya havaitori mazuva 2 vasina kuuya kuzotaura vanotoziva kuti pane zvaitika mugomweya chikaranga handiti kubva kwamurehwa nepanonzi pano kudomboshava nzvimbo iya yese iyoya kana zvikanzi patorwa munhu mugomo vanoenda kwamambo vanoenda kwasabhuku vanotoziva kuti iri gomo rinotorwa munhu rinoitwa zvakadai dai vakatokukurudzai mese pakabikwa doro paya takaenda kwasabhuku pasabhuku takazoenda mushure mekunge baba vaita sei vatoshayika munzvimbo yanditika akasvika akaudzwa nemasabhukuta kweiwewe vakangopinda kungosvika unopinda mugomomo usina kuuya kutaura sei n'anga yacho n'anga ndoyanzaro zvikanzi aiwa pakadi pakapotseka handiti ndobva vati endai ndobva vapa mvumo masabhuku aya kuti endai zvenyu kupi kugungwa chimoita zvamuda kuita sei zvamuda kunoita ndobva taenda kugumukweyo ndobva tanoita zvakanga vainazvo zvangati ndanzi ndinoita kugumukwekwe hapana chakadai akanganzi hanzi ndandokumbirira here uri mugome imomo uchiombera uchidini ndobva aita paakaita ipapo achiombera ameni isezvosewandisingazvizivi kuti zvizvichiitika pane chakakuma mugome imomo ndobva chati chakati katatu
saka paikangoita kekutanga kechitu inobati ngachiburuke unotyei ipapo ndopatakabva tatoburuka faster tichidzika gomo reri ndopakazoita kuti unodzika kugomo zvikanzi kwemimi matadza kupurudza here kutogopurudza chiko isusu hataiza tachiziva kaisu zvikanzi changa chiniki nacho imondoro ndoinonzi mondoro iyo yanga iita se yadaira pandapedza kumbiri usakasvika kuti ndo baba wanyu wacho kaiwa kwachidimbuka apapo ndiwoyo baba ndiwo here aiwa wasi ndobva taburuka ndobva tauya kuna zvinhu zvakadaro asandi azvinzwa pasi pano pezimbabwe totenda mazwa ndiri kukurukura nhasi muchazovarangarira nerimwe zuva kunyange munhu akanzi ane chikaranga chinengei ukaona zvichinzi munhu apinda mubako avharirwa imomo pane unoitwa chikaranga ichocho munhu oita sei apinda pai mubako kana anga akasviba kana anga aine nhomba dzake adzoki anofira pai imomo nauya muri kutaura pano iyi ndinofamba mumabhaku vakomana nauya muri kutaura pano iyi haisi nhau yekungoti njee kungoti munhu akashayikwa aenda kumakomo ende hakuna mhondoro handiti munoziva panonzi pani apo panoshayika vasikana pakashayika vasikana panonzi panya unonzi kumanizi vasikana vatatu vakashayikwa paya makazombonzwa kuti vane gore ravakawanikwa here ndimi kavatoriwe navo makazombonza kuti kune gore rakazombowanikwa vasikana vekumanizi makambozvinzwa vakazowanikwa handitozvizivi kuti kazvikunzi kwakashayikwa handitozvizivi kwarusape uko kune gomo ririko rinonzi nyakasikana rine mhanza asiwo pamusoro paro kudai makazombonzwawo zvinzi vasikana veimomo vakazomboda imomo nyaya muri kutaura yemakomwekai ngatitaure nyaya yekuti munhu kana apinda mudziva tonotapa nhimbe dzedu handizvo atoonekwa kuti apinda mudziva zvokwadi tonotapa nhimbe dzanu pungwe toona kuti tiri kudzosirwa munhu wedu ari mupenye kana tiri kudzosirwa akafa ndizvo tiri kutaridza zvinhu zvinganama zviviri pano kana munhu achinge apinda mudziva tiri kudzosirwa munhu wedu ari mupenye here nhimbe yedu yatiri kuitika pano ichatambirwa here kana kuti ari kuuya akapika tamishongana here ndodzokera zvekuri kumabhako munhu wedu uyu ari kunzi apinda mugomo zvechokwadi munhu hatisatopinda tesa asi hatichamuoni tapinda tese mugomo hatichamuoni tiri kutaridza kuti zvinhu zviviri tiri kumudzosirwa ari mupenye hetinge taita mutambo wedu webira kana kuti hakuna munhu zvinhu zvedu zviviri pano handisati ndamboona munhu anonzi akapinda mumabhako nenzira yemakore maviri onzi anogara imomo achiri mupenyu zvandiri kutaurirai pano katichazorangadzana mumusizvo hamurarame munhu muya kwemazuva hamurarame munhu kwemazuva muri kudyei uri imomo toti wakatorwa nemhondoro wakavharirwa imomo uri kudyei nyange makarekare chaiwo makarekare acho aitanga Zimbabwe chaiwo munhu haapendi muya achipedza makore maviri angatonzi ngaite svondo rachero munhu anobuda akuda kutoziya mweya wasara padii kuenda motaura kuti makore maviri munhu akatorwa nemhondoro basi imhondoro irozimodaivedopataizoindakasombobvunza mubvunzo wekuti zvino zvazvakunzi izvoni vari mumvura mache munorarama munhu futi kwemakore akawanda kudaro mumvura futi mumvura mumvura munhu anorarama nekuti anotorwa unoiswa mumabhako takutokuudzera zvamusingazivi anotorwa unoiswa mumabhako musina mvura munai musina mvura chenyu mangoona kuti munhu apinda pamvura anotorwa uisa mubako musina mvura mutori nendiro nemapoto nezvese zvekuya imo zvaari zvidya izvo ndikuziya ndo zvaanenge achipiwa achidii achidya zvinondoda kuziva kuti mondoro inodya chei nekuti mondoro kana muchitaura kuti mondoro atizvo muri kureva shumba imini todza munenge taura dzichena shumba inenge ine zvanga jenaro
kana chena yese pachibana ipapo yozoita mhepo iyoyo ndio inonokuma pamunhu ikada kuchinja kudzokera kuita shumba inochinja kudzokera shumba ichitokuma marikuzvinzwa asi kana mhepo iyo ichinge yanzi yanogara pamunhu kana zvinzi ndiwo muridzi wedunhu ari kufanira kunotonga dunhu achiita mabasa edunhu anobudiswa pachena anenge ari pachena mzimu unongouya ipapo uchirovera pane vanhu ipapo nekubva wataura zvaunoda mumusha mavo takasangana nazvo izvi nguva yakareba izvi ye midzimu iyoyi yakadai izvi zvidai mukutondiudza kuti vane dambudziko havadi kugeza vane dambudziko izvezvi havadi kubikirwa nemunhu wemukadzi vane dambudziko izvezvi vanoda kubikirwa nekamukomana kadiki-diki vane dambudziko izvezvi havadi kupfeka shangu vane dambudziko iko zvino havadi kudya zvechingerengere vane dambudziko iko zvino havadi kudya chakati havadi zvakati havadi hwema hwakati ndo zvinoita nemunhu avakarwa nemhondo asi aripo topati kuti yambe inachaziva mumwe macho maakashayikwa imomo achigaramo mambo vachiziva sabhuku vachiziva kuti apo pane mbondoro yedu zvine migomo rese marifamba takapedza pavakashayikwa pachi takatoenda nekupolisi kunomang'ara kuzibc tikasvika vakatombodedzerwa pamaredhiyo kuti tikutsvakawo munhu anenge aona baba vakadai hapana vakaenda nemondoro vakaenda nemondoro yakatotora munga mondoro handisati ndazvinzowana mondoro kuviga munhu mondoro uku irida kuita basa uku kana yatobuda ida kutozikanwa namambo nasabhuku hakuna mondoro inokuma pasina sabhuku mondoro inokuma pasina ridzo redunhu kazikanwa neruzhinji nzvimbo iyoyo ende mambo wacho nasabhuku wacho vanenge vachitozviziva kuti mumusha medu maita mondoro ipi ende varidzi nzvimbo vanotozviziva kuti muno mune zvinhu zvakadai nyaya iripo muri kutaura baba vacho pachavo vanga risabhuku muri kutaura zvamuri kutaura izvi panapa dai musingauye kuzoitirwa matare pano muchiitirwa matare kumakomo ekudandoko mondoro yabuta ndizvo ikakonya mondoro inopfeka zvitema badzi pwere ndio kuona kuti chana achiri kuda kugara nemurume achiri kuda kubereka hakuna munhu akadaro mondoro inogara kapawa cheche achikura ndokuona kuti hazvigoni kuti mwana anogara mugomo hazvikwanisiki chiregai titi tibikire mahwahwa asi takaitambira izvo munhu wese takaitambira doro rikabikwa vakataura kwarinoda kubikirwa doro rachero ipapa ikauya pa mune daimi kana uya anozema chinhu chake chakabatidza anotoitira inini hanzi mondoro kana ikauya mamune mabasa ayo inoita zvikuru anoitoitira inini izvo zvizvo zvingatotora chengamiri ndosaka ndichiramba ndiripo ndosaka tisingadi kuti ibude vanhu vaizive nekuti hapabudi chakanaka panapa haingazombotendi zvinhu zvakadai izvi mondoro ikauya haitendere mwenje yese ine zviri kuitika izvi kana mukabvunza mwana tomboiziva kamboya panapa wanotoziva kuti inodzima zvese mwenje yese inodzima kana magesi ariko paipai manetsi anodzima saka ndinokuudzai kuziva mondoro zvadziri saka mondoro haisi chinhu chokutamba chinhu chihombe chero makaisa zvinomwiwa zvinotapira zviya zvakavharika zvinoputika apa yakuya chero ini muchimwadoro kana totokanatoudza vanhu kuti iuyo mukomana akusvika zvinoputika vanotoziva kana vari panapa kamondonzi yaita mistake yokuya vanotogara vatotiza kabvisa zvinhu zvisingadiwi nevakadzi vachinge vatotiza munhu vakadzi kana vanhu vanogara totiza navo muri kupanza pandiri kwevanhu zvichibvira izvozvo takaibekera mama asina izvozvo pakaitwa chikaranga chekuti panobikwa doro rekukumbirira ikataura nzvimbo yainoda kuti doro ribikwe tikanobikira kupi ikoko pakaiswa misasa pakataurwa kuti nyama inoda kuurayiwa yanga iri yei naizvozvo pakaitwa chishona chinotaura kuti panotoa chii nechii kuti dare ribatwe zvakanaka vanasahwira vakumbira chagamuchiro mushure mekunge vanasahwira vakumbirira kuti pwerei ichiri idoko haigoni kuti inopanda dare iri mugomo
ndizvo here Ndizvo. saka hakuna mhondoro inotora munhu. Ini madzisawira angu ese vanosvikirwa nemhondoro kubva makara ndichiri mupenyu kusvika ndife, mhondoro haitori munhu kuvika. Saka nezvo Mhondoro ine simba rekuti sanezvo ichizo uye kuzona chengamira kuti mufunge zvakati dzamei pana uye chunzi mhondoro kuti munhu chinhu chakaita sei chine mabatiro api. Apa ndopatane chichemo chikuti tinyatsonzwa kuti ameno ukavanomboti vari mumvura vari mubako isu hatichaziva isu kana kuziva kuti vari papi kana kuti kudii hatichaziva isu. Makaenda kamadziva bavai vakakutsanangurira kuti dare rababa wanyu harinyatsobudi musati maunyatsoona nemunhu anoribudisa kwemakore maviri aya. Makambozviona kupini mafamba pano maindau muta kuti nyika yese muchatoipedza ende matova pakati payo pekuipedza. Vanhu vese ivavo watadza kuona kuti zvakafamba sei. Inda kutsanangurira kana kuti ini munhu handisi kumuona ari ndataura kare dzese dzavanhongo dzatiri kuita idzi dzekuti tizivisane kuti mangwana mugozodzidza zvinhu zvakadai izvi. Hanzi nachakamere uko watakuita kwakungodzidzisana nekuonesana zvimwe zvinorarambika pavanhu. Asi chokwadi china chakamere chavareva ndechekuti baba venyu kana ari mupenyu muzukuru ndine maitiro angu andodini andinoziva mogutsikanawo pandiri nezvandaita kuti kana ari mupenyu sekuziva kwenyu kana sekuona kwenyu muonawo kuti munhu inu munomuwana here. Moendazve pamwe muchiita kusvika muona kuti muchamuwana here munhu wenyu. Aiwa isusu taitotsvaka kuti dai tikaona munhu anotitaura sematauro amaita iwayo kuti munhu handisichamuona handitika. Aiwa matsvaga munhu anokuudzai asi maneta nekuzvifambira. Ini handingaite yokupedzisira. Ini ndichabatawo pamwe naika ndichabata pani nemuromo wangu wandazvimirira ndoga uyu ndichabata pamwe pandinoziva ndobata pangu ndoti aiwa chitarira ndakakudzai zvakati imi chitarirai taakuita zvinezvi munhu kana ari mupenyu zvinodaiwa. Chero munhu akashayikwa pano ndotaura kuti munhu mupenyu endai munotora munhu pakati endai munoita zvakati munhu ngaauye munhu muchamuwana. Vamwe vanoshaya vana ndinotovaudza kuti ayo ariko anouya. Vamwe vanoshaya vabereki ndinotovaudza kuti avariko vanouya vachiuya nekuti ndine mishonga yangu yandinosanganisa ndoti itai zvakati. Murozvinzwa? Ndichaitawo zvangu zvandodini zvandoita kuti imimi mwoyo wenyu ugone kutenda nekugutsikana kuti zvandiri kureva zvikurevei. Muchizobva futi pano muchienda pane pamwe muchinoona kuti zviri kuitwa iko zviri kurevei. Muchibva ipapo mati gore rino nerechipirika rinorika ndo rechipiri rachoka. Asi hanzi makore matatu ndizvo patichasvikawo makore matatu paanofura utoziva kuti munhu yakatora munhu. Ndikuda pane pandaenda tisi pane muprofita takataura naIgor rake ndiye ndingati ndiye umwe munhu futi akati inini handisi kuona munhu mupenyu handisi kunzitsvaka munhu mupenyu ndikunzitsvaka mapfupa ndo andiri kuona ndobati alright saka toti moende muritaridzawo pane pane mapfupa achi titore munhu hatichazombomona kuti akazendana. Nyaya yenyaya muri kutaura iyi unoziva Robert zvandatofunga. Ndine madzisawira angu maviri matatu muri kunzwa. Togona kutokombana ini handiitauri nyaya yacho yekuti vanhu vandozvavafambira. Ndozvandatofunga. Vanhu ava hatitauri zvavadini tobva tangoti kuno kune dare mhanya yekupi kuno sawira mumwe usvikirwapo wotaura zvake umwe usvikirwa wotaura zvake. Munzwe kuti tichaita vangani. Ini ndigere pano hapana anotaura hapana anoatsvaga anoatsvaga pamwe togona kutokupai zvimbiro zvacho ipapa kuti muri kudedzwa nasekuru shumba vanozviziva. Tinogwa kuti pane vamwe masawirawo ari pedyo mungangopuwa mafoni nambawo imimi muchivafona murimi vosvika zvavo pano nokuti tikafona kana kutoenda ikoko futi ndotokuudza kuti endai kana kutoenda kumwe kwamunoziva munzwa kuti nyaya ndiri kukurukura pano iyi yakachena here iyi yandikutaura pano iyi. Vadedze sekuru muwanzwa tambura unogara unorarama bp inogara yakangodai tasenge uchadonha uchifamba kuti haisi nyoro tiri varwere ipo pazvamataura kuti
urwere neurwere kungofamba batori varwere ungatodza kuti urwere baba wakangosheka ndiani andousheka namwana wake kana huku yake pamba che ungonzwa kuti huku yanda ndakasiya apa yasheka wakuti munhu ndichakutsanangurirai zvangu kuti zvakafamba sei zvimire sei ndichakutsanangurirai pari zvino tati timboti ngapambouya vamwe vaviri vatatu apa isi hatisi kuvataurira nyaya imi mamuvatsananguri nyaya nyararai asawira pano pane dare tida kuti mutitsvagire dare revanhau kuti rakafambawo sei zvakafambirawo pano totaura kana azotadza kuriburisa kuti apa tine munhu atakashaya toda kuziva kuti zvakafamba sei basi zi tovatanyarara ini ndonyararawo imi monyarara motetekera nyaya dzipi izvi handisida kuzviita kureba ndoda kuzviita pano nhasi tinotenda mungaipedza nyika inoisi pakanaiba muchadzitorai kanhu kanofema munofamba muchikafuridza kuti toti munzokanatofunga kuti vangu kutoya inini ndatu musoro mumatoringa kuti muchatopenga zvakataurwa zvekunzi muchasangana nemunhu achakubatsirai padambudziko renyu kana yakwana muchasangana nemunhu achakubatsirai padambudziko renyu wakutoita zvisizvo nenhaurwa yekuti mwanangu dambudziko kana achinge ravira pamunhu hakuna anoriziva kuti ndoripedza sei unenge uchingozungaira nekuti ndive nyakusenga dambudziko ripi iro ene ndiripo zvangu mukutura nhasi ndida kuti ubva watora mafemu kuti pfe nhasi nekuti ndine vandinoziva vanotaura nomatare vakaita seni vandinoziva kuti uyu ndikamudaidza aposhi uyu ndikamudaidza adini aposhi tobatanizana ipapo hapana anobuda muno imimi ndimi munoenda panze apo mupiwa zvingiro zvavo motaura navo isi tikuendera mberi nematare tikuendera mberi nechi nematare motsvaga munhu wenyu tiri kwasekuru chimba hanzi nasekuru mhanya iko zvino musvike iko zvino kuno izvizvi kune dare rida kutoitwa izvizvi so anosvika nenda ndichifunga masivandamenti vangu vaifunga kuti mofu achiri munyika muno mofu ndiye anga ari munyika uyo ndifunga kuti achiri iyeiwa manje handizivi kuti achiripi manje aiwa toda kuti tiite zvinhu zvokuti tisaite sekunge tasvitsa nyaya kune vanhu vatiri kudeedza toda kuti vangopiwa zvingiro badzi isi togara hedu muno tiri kuendera mberi nemadhareso vanopiwa panze vamwe munoenda imuchero munopiwa panze chivakudza kuti mazita yomutama panofanira zvakanzi chii saka pari imbomira saka pari zvinhu robert ngatimbomisei daro ngatimbomira. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV